Saka mabharanzi akaita sana Mnangagwa aya ndo anenge achivasekerera achivasikira enda kunovanyengera kuti vauye kuno kuzotora zvinhu zvedu. Izvezvi right now mamaini vanosvipira vanhu kumeso, vanorova vanhu, vanopa bharasina namakumbo hauzorori, vachishandisa vanhu vachivaita abuse mukantri mavo. kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV atibatike zvechopu Kulendi esikani chamwaruri sei? Ndiri kurwadziwa mudhara nezviri kuitika Zimbabwe kudai so. Because right now macivil servants ari kutambudzwa mudhara neZANU-PF. Asi unoona chero zvinoitika ndezvekuti vanhu vanenge vachisekerera government iripo ichita basa rekuuya nemazichaina vachiluta maresources edu muno. Chinese people are asset strippers baba, kana musingazvizivi. Ende hazvisomboitika muZimbabwe chete, vari kuzviita maAfrican countries akatowandisa because population yavo yakakurisa, hakwanisi kuisustain. Saka vada kurarama nemaresources edu kuno. Saka mabharanzi akaita sana Mnangagwa aya ndo anenge achivasekerera achivasikira enda kunovanyengera kuti vauye kuno kuzotora zvinhu zvedu. Izvezvi right now mamaini vanosvipira vanhu kumeso, vanorova vanhu, vanopa bharasina namakumbo hauzorori, vachishandisa vanhu vachivaita abuse mukantri mavo. Our people are being treated like second class people, but tisu varidzi vefu. Saka ndo zvinenge zvichitoitika muZimbabwe zvokuti vanhu vanenge vachitambudzwa, ende vanhu vazhinji muZimbabwe manje chiri kutonetsa ndechekuti havatombozvioni kuti life yakatovaomera. Vanhu vakawandisa vakatoenda kumaruzevha chaiko vanotogutsikana nekalife kwavanotorarama ikaka kekutora watii nemanhanga vatori born nazvo. There is nothing to complain about, but life was better under Robert Mugabe. Kana uchiri kuzvirangarira life was better, asi kungoti havo chete vane corruption dzavaizoita. One thing chisingarealize kuna Mnangagwa ndechekuti even akapusha akanetsa akambodii achazongofa, ende paachazongofa pacho handi vana vake vachasara, chasara chipedzerana. And even besides kuri kunzi azobvawo papavo, chokwadi chinozongobuda zvaafana Kenan Banana handi akatomboita president paipa, akatombonetsa baba, atombonetsawo akazongobva, ende nyaya dzake dzichingoti chani dzaidze dzakazongobuda, asi panga ari president vanhu vaingomunyara. Saka nesuwo iwo ndoona kunge Mnangagwa aisvika 2030 achiri kugona kufamba here, wakatomutarisawo mudhara kuri kunzi asvika 2030 achanenge achitombogona kana kutaura zvakwe, handiri kuona anenge asingagona. Ari kushandiswa seplaceholder kuti ambosanobata nzvimbo vaomana vachimbosanogadzirisa. By the time inosvikawo 2030 vanenge vawirirana kuti achapinda next ndiani. Ende Zimbabwe iri kutongwa, haisi kutungamirwa, because ndo unonzi utongiwe, kuti vanhu vanotoita hasha, ukangotaura chete wotosungwa. Ende munhu akangotaura anything against ZANU-PF anototsvagirwa mhosva, andoswera atone mhosva akutonza nemacriminal charges. Akazovhara munhu stand, akazodisa zvakaitwa nyika yemabhunu paipa. Right now baba, Zimbabwe haina economy, munomboziva. Zimbabwe ukaenda anywhere on the internet right now, economy yeZimbabwe iri between 20 billion and 40 billion collective. Baba munoziva iyo mari isina nabasa. Elon Musk anobata mari yakawanda kudarika iyo by far pagore. Compare neeconomy yeSouth Africa right now. South Africa economy yavo is somewhere around 430 billion. Means economy yeZimbabwe inopinda almost 20-30 times economy yeSouth Africa. Waona kuti saka hatina economy, vanhu vangotaura sina basa. Ukatsvaga GDP per capita yeZimbabwe, kana ichiti GDP per capita nechiti todivhaidha total worth economy yedu yese by population yevanhu varimo mukantri, GDP per capita yedu inobudisa something like dollar chete, which means vari kuedza kureva kuti pagore rega rega muZimbabwe nega ega anocontributa dollar chete kueconomy. Wotarisa GDP per capita yekuAmerica $89 per year, which means muAmerican ega ega anocontributa, inenge iri minayo. It's not really true, but vanenge vachingodivhaidha nenhamba yetotal vanhu. Saka means vanenge vachiti muAmerican ega ega anocontributa $89 pagore kueconomy yavo. MuZimbabwe manje vanenge vachiti mucitizen wega wega ari contributa dollar pagore. Vanhu vari kutambudzwa baba. Vanhu vakaenda kuinvest right now, mazuva ano kutoenda kuinvest kutopedza nguva, because mabasa acho hakuna. Vanhu vakawandisa nemacertificate vari kungotengesa madomasi mastreets. Mayouth right now ari kungosirisa, but kune mamwe countries vari kutoita zvine musoro, but they are Zimbabweans. Kana uchizoona they are Zimbabweans vari kutoita zvinhu zvinotorova semufeso yavo jina richarake remawezi. That is a very good example. Dai akatozviitira kuno izvizvi Zimbabwe itoriyo ine marights acho,
tichitomanufacture tichiexporta masina. Zimbabwe was a superpower baba kudhara. Madezi ana DRC aya vachiurayisa vanhu vachididi. Zimbabwe was a power broker. Chitotaura zvainoda because maresources edu ari vast. Right now gold redu rinongotutwa richiendwa naro rakadaro, vanongoti rinongoenda riri mavhu noprocesswa uku. Unoona mamwe mazimineral wobone because mune musingona gold chete kamumajecha meme. Unoona mamwe mazimineral zvobo votora vozogadzira vodzosa futi kunongo vachikutengeserai. Asi zvine zviri zvinhu zvenyu zvine zvatodi zvine zvatobatwa. State capture yatiri kuti asi mazimbabwenzi unoziva masoja anzwo hasha here akatarisa situation yatiri right now. Maninzwa yahasha man, makatarisa Mnangagwa nezvaari kuita nemhuri dzake zvaya vachingotora zvinhu vachirova vanhu vachingotsakatisa vanhu. Ukataura sina basa wakangoziva ndivo vanongokutsakatisa. Unongoshayikwa nzameno takaendepi baba mukantri rinomauka apa amufani tomboitwa censorship. Media yedu inosenzwa panewspaper hazvitombori zvinhu zvese zvavanobudisa paper. Pane zvinhu zvakawandisa zvavasingabudisi panewspaper zvinoitika. Nothing should be hidden mukantri kana iri democracy yacho. Munova muna democracy muno. Iyi authoritarian rule yatinoitwa muno. Yoto vanhu vanoriga election oramba futi kupublisha maV11. Kana election ndakawinwa zvimashuwa maV11 acho ngapublishwe. Hando zvinofana kuitika. Kana mahwina togutsikana kuti hazvishuwa makahwina ngavasati nyebera havana kuhwina election avo. Haasi president mufesu. President wani akavhoterwa nani. Maona. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinochitika izvozvo. Vanhu vachinyebera kusazviona. Ende masoja ndofunga zviri patwits idza vanotonyorwa kana kuti hameno mishonga yavanotoshandisirwa because kana iri democratic setup kakuliendeka power rinenge riri muvanhu. Vanhu ndo vanotoelecta maleaders. Vanhu vachitotaura zvavanotoda kuti chakati ngachigadziriswe chakati take an example yeUSA, the beacon of democracy. Hakuna munhu anonyararidzwa baba kuAmerica kuya. Munhu anotaura zvaanoda. Kana even Trump totoziva anototonga zvakanaka kwandiri hangu semaonero angu. But kuna vanhu vanotomuopoza ende havatombonyari. And hakuna nazvamunovaita. Why? Because it's democracy. That is true democracy. MuZimbabwe hamuna democracy muno. These people have been rigging elections, vachirova vanhu, vachiuraya vanhu, vachita sese vane ropa mumaoko avo rakawandisa. Mandebele hapana kukura hundi pepe. Shwa mungati vanhu hundi, shwa kuti vanhu ihundi muchiuraya vanhu, muchigura musoro, muchicheka vanhu muchita sese. Right now vakomana. Vanhu kuMalawi they are very ameno kuti vanorirwa zvakaita sei but vatone era ndo maonero angu nekuti patone something about them chistori normal. Havatombochikuuraya munhu baba. Mutadzire zvizvono kuti akubudisiri banga akakubaya here Mnangagwa izvizvi. Kana ungori padhuze nemba yake. Haana nabasa nazvo. Ende haatombonana namatyira. Because iye anenge achitaura kuti family yake ite magains waona. At our expense. It is at the expense of the normal citizen. Because mateachers right now havana namari nemusoro wambopiwa. Ndikupa example yematicha boy ndo vandonyatsoziva masalary avo. Vanopiwa about $250. That's nothing baba. Angori ma 50 ari 5. Haisitombori mari ndombotenga kana chinhu chine musoro. Ngatiti une family iwo une vana 5 ndiwe teacher. Saka uchadivide same expenses nevanhu vako nemaondero avanenge vakaita kudaro. Kuti uyu arida fees vachada futi unoziva zvekuti mumba umo ufanira kuitawo tunhu twongonhonga muchita sisi. Mune mustorina. Every munongoswera matasa madziro data chero muZimbabwe roti zvange richatotengeswa pamusika rinodhura zingaita. But data is nothing ukaenda out of the country baba. Magetsi kuAmerica it's almost impossible kuti aende. Isi nezidhemu kune mazimvura uko tine iyo kuAfrica kunokuya very privileged baba. Titone zuva chero. Vamwe vanhu vari kuchano vanotoshambidzika vachitoona kuti muAfrica mune zuva rakawanda asi magetsi anoenda. Ratokwanisa kungohanisa solar power tichito export even. But dambudziko riripo kanderekuti mune muchitungamira vanhu vasina kuenda kuchikoro. Because nguva yacho yaifanira kunge vachienda kuchikoro vanga vari musango vachirwa. Handisi kushora kuti vakarwa vakadi kuzodzoka vaenda kuchikoro. Ngodzoka vachingoendawo kuchikoro ngoti pfungwa dzivanduke. Nekuti havafungi. Havatombooni kuti vanokanganisa. Chavo kungofunga mafamilies avo nepersonal gain. Nembiri kuda kuzongofa uchinzi akatorambira pachigaro. Iye akazodai. Mnangagwa ngaapinde mustriti kana ane nharo kuti adiwe nevanhu. Ngaafambe ega asina nabodyguard mustriti. Ngatimboti muHarare muHarare meme. Aone zvaanosangana nazvo. Anoudza vamwe. Antofa in fact vanhu vanotomuuraya havatomboseki naye. Because no one wants that man. Hakuna munhu anotombomuda mufeso. Imimi vanhu vemuZimbabwe chimondudzai munomboenderei kumarali yaanana ZANU-PF aya madezi maelection. Munodi ungoregedza kuti vazviona kuti hamuvadi. Ndo dambudziko rine maZimbabwenzi. Ndoti sinotaurana kuti aiwa no in fact asi maZimbabwenzi ese mashona ndo dambudziko rainaro. Because Mandebele ane unity kana musingazvizivi. Mandebele vakawirana kuti hande tinouraya baba vantoenda vese hakuna anosara. Ende vakabatwa vanotodi
vandosungwa vese, hakuna andomboramba kuenda kujeri. Shona people are very different. That's even varungu vaitozviziva kuti mashona haasi aggressive. Marero amakaitwa muri very soft yet hati munonzwa tsitsi stereki. Saka unganzwa tsitsi here vana vako vachiuraiwa nenzara. Maona zvese izvo zvinenge zvichiitika mukantri takatotarisa. Mari zvozeda achingolutwa achiendwa nawo uko vanhu vainda kuzvi makantri zvinana zita baba zvinana Armenia, Tajikistan. Ukatoitsvaga pamepu untoishaya. Asi munhu anenge achindoko ari ikoko akwira flight inoita 5 million. Asi iye mari anotambira salary yake inenge yakanzi 100 and something thousand. And onzi plus zvima 5 million zvanenge aingoba nemabudiro anoita pagore. Anga ane mari inotosvika billion baba achingoba. Asi kuti ikonomi yedu chaicho mabhilioni ari 20 ndo ikonomi yese yeZimbabwe. Saka zvobatsira chii izvozvo? Tikwendepi? Nyika yedu yatofa iyi. Vachinanga kana vachironga kuda kuchinja zvinhu kadai vatoita izvozvo baba. Because mudara achangoitirwa plan akakitiswa waya ndo zvangosara chaizvo. Muchazongonzwa kuti adona. And ngonzi angodona. And obviously netori bullet but azvitaurwa asipublishwi. Zvinongonzi akangodona ameno chicha angoitika utongovigwa apaitwa body view parufu pacho. Komudaita body view kana ashudwa musoro. Zvatoendwa. And asi vanhu vese vachangofa eventually. Ende vana vachasara chovamamisa chaizvo. Kwete zvemafanisi. Ende tofana kutobhana futi kuti vanhu veMalawi havafani kutomboya muno for the next amen. Once we remove those people. Because the state capture yataitwa baba. Ivo shona paSouth Africa, I don't blame them, those people. Vatone hasha. Kuti vanhu muri kuya muchiungana mukantri medu muine yenyu. Muri kuti ime Zimbabweans takawandisa zvokuti hatingambokurwi nevanhu vashoma. They are a minority man. Vanhu amunzwa hasha here. Nzwai hasha man tibvisa vanhu ava anoita basa rekuti tarafa pachitiomesera life. Right now life in Zimbabwe baba is unimaginable. Zvototi ukatoudza munhu arikutogara kana ngatimboti paNamibia paseri apa ndiri kupa example. Kuti muZimbabwe civil servant aripiwa $250 andoshamisika kuti chimbori chicho iyo kwaari itori pocket money andosira mwana wake kuri kunzi ameno ngatimboti mwana wake anodzidzisa kuboarding for example. Asi muno mitori pay yomwe munhu yakatokwana baba. That is something that vanhu vanofanira kuisa pamoyo kutonzwisisa kuti no, this is not a life. Akasika life katorarama muZimbabwe tiri kushungurudzwa isu tiri kuti vavaranda tichinyaradzwa chididididi. Munovatyireiko vanhu? Munovatyirei? Handi vangori vanhu. Ndo pane problem muZimbabwe. Iwo mazi-CID waingoshandiswa ngorwa vanhu nevanhu vasitomboriwe muno asi mashiona izvo mabumbwa izvo nemazi ameno zvimabranda izvo. Vanhu vachingouraya vanhu vachingodidi vachingoita zvavanoda vachiwana ngozi. Maoko vakangozara ropa chete ndozvavangojaira izvo. Ndo marerwa akaitwa kuMalawi ikoko ndo zvavatori. Culture dzavo dzingori dzekuromba dzemishonga nekusvibisa nyika dzevamwe. Ende vanotsvaga kuda kupa mota nezvinhu kuvanhu vane influence kuti vagene support vanana Chivhayo vaya. Iwo umboti Chivhayo kwaikuri sitombori zvishona zvimasene zvavo zvese vanana Kazembe ameno Ziyambi tsvaga mudura mazwi waona kuti unoriwanira uriwani. Asi maZimbabweans aya state capture baba yatetoitwa bye. Asi vanhu havafungi kuti aiwa nyika ngaichisununguka. Mune muchingoti pamberi vangoita chirali motoenda muchinoungana ndimi munozvikonzeresera. Itai kuti azvione kuti asina support. Ngaazvione ega kuti handichadiwi panapa andobvawo nenyadzi. Asi manje dambudziko nderekuti mune nzara. Vana kona ngale apa muchingoimba 2030 takachila stupid. You are very stupid man. Kana zimudhanzi zvisingasabhadhari baba ine munotsvaga basa. Kwete kuti basa rekuti kana maundwa nzara mutanga kudoimbira munanga. Muda kumimbira chicha munomimbira. Andombokuziye. Vakomana. Musabvume kupusiswa muchinanzviswa sure nevanhu vasina nachavanokupai. Vanhu vari kuuraya life dzenyu right now. MaZimbabweans are out there baba, out of the country. Anosvika kuma 5 million. But those people could have been here building home. Brain drain iri kuitika baba yakawandisa muZimbabwe. Vanhu vari capable of doing izvo zvine musoro vari kubuda because vari kuona kuti the situation at home haisi kuita hakusi kugarika kuZimbabwe. It's abuse. They are being abused. And but that could have been avoided. Dai general wangu akadi. Mungu akaita something. General should act and very fast. Vachatirwa plan. Vakatofa. Waona. Kana vane plan kadai to act now. But I'm not going to be the one to be a hero worshiper baba. Trusted tinoisa muna Mwari kwete muna general. Kana Mwari ari akaronga kuti mnangagwa musi wakati hasviki ndizvozvo. Ichange iri God's plan kwete kuti general ndo anodecide. Vanhu musaita muri kurumbidza chiwenga sterei kana kudidididi. Of course kana ane plan ngaita handisi kuramba but musaita muri kumunamata sterei. Izvozvo ndo imwe dambudziko riripo. Munonyasa trust munomwe munhu muchitadza kuzvirwira.
power munaro imi, ndimi vanhu vacho vanovhota. This is a democracy. We the people, we have no kings. Hatiitiri madecisions. Vanhu havangomuki vakataura vega uko hamene kuchifamu chavo kwakuenda havachadika kudzitira muparliament. Hamungomuki makawirirana kauti akutosvika 2030 mawirirana nani. This is a democracy. The people should vote. Baba, everything in a democracy should be out of a vote. Even by paper World War II paper chisa region chai chakatoitwa vote, vanhu vaigara vakatonzi votai kuti muda kuti apato France kana Germany. That is an example. In a democracy people should vote. Votoona maV11 acho akatopublishwa kunzi hazvishuwa moverenga mega kana mune zvigunwe zvakakwana zvokuti munokwanisa kuzviverenga kuti muone kuti awina ndiani. And ndozvaifanira kuitwa. maV11 anongoshafwa zvonzi complication otonzi ndiye awina. Akawina chii? Haana kuwina chinhu. And I don't think kuti andoziva kuti vanhu havamudi. I think vandomunyebera. Ndofunga nezvinhu zvavandomuudza mudaro. Haana kutokwana. Vaimuona even chispeech yakaita Victoria Falls madays aya achingoseka asina basa. Vanhu mundege. Vanhu vachingodii. But those people should have been doing something with our country. And angwarwana nemusoro ka vakangotonga dai anga akangoti paakabvisa bhobho pepe obva atobva vatuna chiwenga wake kade vakabva watobva votosiyira vamwe zvototi right now they could have been national heroes. Vachitonzi kana paine vari kuda kutokambeno ndimonaona ivo munangagwamudzwa kuti vanoti nekuti havakari kana kuti vachiwenga whatsoever. But right now varida kuti muda kutonga chii vanhu vasinaenda kuchikoro. And havana nachikoro chavanoziva vanhu ava right now. Even ungamupa desktop kati titaipirwa I don't think kuti anotombozvigona. Asi ndo vanhu vanonga vachiutonga ivo busy kungodaidzira zina basa. And saka zvese izvozvo zvofanira kuadhiriswa izvozvo tichitoona kuti toita sei necountry because tisu varidzi vayo nyika yedu ikaurayiwa kababa. We have nowhere else to go home. Ndo nyika yacho iyo ndo pasotogumira ipapo tikatosiya Zimbabwe yacho ichifaka and eventually ichazongopera baba achasara mazikoronga ese paricherwa nemachina. Asi nyika inenge yatoenda ndo zvakakosha kuti nyika inenge yatoendwa nai muchinzi GDP per capita yenyu idhora chero shosho. Nyika isina na economy unoshaya mushonga cheo weflu cheo baba. Iwe muZimbabwe life yakaoma kana life yakaomesesa muZimbabwe mudaro hazvina kutombomira musha. Asi vanhu vanongosekerera zina basa muchingoenda kungoungana pazvimarali zvavo nekuti mune nzara. Pamba chikundai miedzo man, don't be made to look like idiots man. Ndatenda zvangu.